Zvobata moyo fadzai Mahere aiwa advocate vobatikana pamusoro pechitiko chakaitika paweekend ipapapa nauye maby elections akaitika aiwa ekumount pleasant pauchene kuHarare East apo ZANU-PF yakahwina zvangova pachena vanhu vakati aiwa ZANU-PF yakariga noda kuti aiwa vakadeploya FASI asi kunyange zvakadaro zvava zvamurangaridza zvakaitika mugore rapera aiwa apo pavaimanyisiwa muparliament nekuti vataura mapoints of national interest sabina mashoko ataura noti bva subscribe like hotina on the bell icon fadzai Mahere anouya paX enu pakonyora chiti when members of the parliament raise points of national interest and points of order in the August House, the proper procedure is for them to be properly considered and adjudicated upon. Democracy must not be silenced. Breaching parliamentary privilege and unleashing the police on elected representatives because they've raised uncomfortable questions that bring unconstitutionality of state conduction into sharp focus can never take us forward. Ndo mashoko anayatoka pana fadzai Mahere kuti aiwa vanouya chitikandira mapurisa vachiti aiwa mapurisa ngavabudise nokuti vataura aiwa mapoints anoita kuti ivo the regime aiwa vafile uncomfortable kana kuti zvivaexpose asi vanhu ivavo ndo vakanyatsoelectwa nevanhu vanonyatsoziva kuti ndo vacharepresenta their voice in the parliament. Mashoko anotauka fadzai Mahere aiwa chimbotudzai munoti kudii pamusoro pemashoko atauka fadzai Mahere tine comment section medu kusangana subscribe kulike channel on the bell icon. Tombochera mapditsa ndokupa pano paZM News Live.